Mwana achingoti mama wangu kani, mwana anakutaura. Vachimutsa mama wangu ini, wamutsa mama wangu. Anzi kwakanaka ere anakutaura, anzi ngatibire kumhiri. Unogara mbuya wenyu. Waenda kumhiri kuya. Wasvike, wabatidzirwe. Mbuya kusvika kubata mwana, kuona mwana, makumbo angori mudenga akachonjomara, akadaiswa achibuda wedza kuti munhu yanga achirwisa. But akazokurwa simba, wachibata kwanzwa munhu akatotonhora kare. Tiri kudaidza, mukadzi enda tomuti tete. Ndati matete tanzimira apo maita wananyasha. Pandamira. Hanzi nayanzi, ndavafonera namama nesuro manheru. Hanzi ndikuudze kuti hanzi munin'ina wenyu akatemwa nemurume. But akashaika. Ndakati ndikurota kana kuti chii chiri kuitika. Hanzi ndati munin'ina wenyu mainini. Ndati munin'ina wangu upi? Napo ndazochiti gare. Ndikati chikumbura kuti ndiperekedzwe tiende kuona pakatemerwa. Ndapa ndakasvika ndichibva patsiro. Ndapo ndatanga kuona munhu zvairuma. Ndichisvika pamba pacho. Wachiona hazvisizvo. Ndakudzoka mwana wangu akara. Kuti ndisiye munhu zvayo ndakazvakandirandi. Ndakatora ivhu ndichitanga kufudzira munhu zvaiuya. Vanhu varigera vachiona ropa. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ati akanditaura akati sisi ndasvika baba wenyu wane mukadzi Mozambique, mukadzi akazvitakura. But chandakwanisa kuita, ndakwanisa kutora welding machine nehembe dzake, namusiya hembe chiti dzandiri tsvaipai pamwiri. But mukadzi wacho ndasiya ndadini ndamurowa. Ndikati saka iwe uda kuti zvizoite sei? Hanzi inini ndoti adini adzoke kune kuZimbabwe. Vanangoti right. Vatoona kutoti bamunini wangu anoda kunipa madhirezi aimada, madhirezi aimada. Saka panonetsa. Saka wanga watone mukadzi kuMozambique. Wanga watone mukadzi kuMozambique, but ndakazonga kuti wakazosiya nawo. Mukadzi wacho akazotorwa nevabereki wake, but akazoita miscarriage mukadzi. Adzokawo kuno kubva wachitanga zvandaita uku kuchiita ubhinya hwake akunoku. Iye bamunini yakuchiitira ubhinya kune munin'ina wangu ini kusvikira pakuchimuuraya. Tichienderera hedu mberi, amakanzwa shoko irori, chii chakapinda mupfungwa dzenyu muchiudzwa meseji? Inini meseji yakasvika kuma1:30 mambakwidza. Foni yangu infact yakatoswera isina moto. Saka foni yangu handazotomboichajisa bhatiri isina moto. Saka wakafonera kuNext Door, akafona ndimama. Ananzi udzai maita wananyasha. Kuti munin'ina wawo atemwa nemurume but ashaika. Saka avo vakatya kuti wauye kumba kwangu sinzi wanga uri usiku. Saka murume wangu angatoti wandaigara naye, murume wangu takazosiyana naye. Angatoti tida kudii, tida kufuma kuti tiende kwaMutare, patete tiende kuona tete. Ndatorongedza. Ndipo ndakachitoti ndatobereka mwana wangu kumusana, totorongedza zvese. Mwana wangu varoti mama mai achidi tikuperekedze tikusiye madii makwira kuCompound. Ndipo ndachitoti ndichibuda muyadhi. Minzwi ndiri kudaidza, mukadzi enda tomuti tete. Ndati matete tanzimira apo maita wananyasha. Pandamira. Hanzi nayanzi, ndavafonera namama nesuro manheru. Hanzi ndikuudze kuti hanzi munin'ina wenyu akatemwa nemurume. But akashaika. Ndakati ndikurota kana kuti chii chiri kuitika. Hanzi ndati munin'ina wenyu mainini. Ndati munin'ina wangu upi? Apa ndatoconfused. Because ndivadiki watatu mashure mangu. Uyo ari kuHarare, ariko kuHarare. Uyo ari kuSouth ndo ndaenda kufungiridzira kuti akabva kuSouth asina kuntaura kuti sisi ndakuno kumusha. Kuti ndiye asi handi angada akadi akantaura. Pfungwa dzangu dzati mai wenyu. Ndati mai wenyu ranzi mai wekari. Apa ndakabereka mwana kumusana ndakabva ndangopfugama. Nichaite simba rekusimuka ndakatadza. Mwana wangu ndiye akazosvitsa mwana kumusana. Vamubereka.
Amubereki akati mama shingai dzinzi. Ndasvika mawo ndapota ndasiya mabhegi kuti pamwe chichasvika munhu ari mabhegi. Tafamba apa handichakwanisi. Ndasvika pabridge apo ndakasangana neshamwari dzacho dzeTP8. Ndakatadza kana kuzvikontrola. Ndakachema zvekuti ndakasvika pakupera simba. Ndichiti ndakwidza apa ndakatanga kuona murume akagara apa pavharanda apa. Ndikatoti chokwadi chandiri kuona ichi. Kubva ipapo nazozwa kuti chii chakaitika. Ndakazongoerekana ndamukisheni. Ndakati pepfa ndazongotarisa wani kuona mbuya namama. Vasikana unopera simba. Ndozoti sisi kudai kuatarisa mai wake. Aiwa. Zvavisingabatsiri chinhu. Napo ndazochiti gare. Ndikati chikumbura kuti ndiperekedzwe tiende kuona pakatemera. Ndapo ndakasvika tichibva patsime. Ndapo ndatanga kuona mhizha yeropa. Ndichisvika pamba pacho. Wachiona hazvisizvo. Ndakudzoka mwoyo wangu wakaramba. Kuti ndisiye mhizha iyi zvakandinandi. Ndakatora ivhu ndichitanga kufusira mhizha iyi. Vanhu varege kuramba vachiona ropa. Vachitodzoka kunokumba. But ndakatora time. Ndichimurota munhu wangu. Ndofunga pamwe dzadzamira. Nekuti ninokumba kwangu kwakunonyadza dziriko dzeviolence futi dzodzidzi. Zoti ndizosvike pakusiyana nemurume uyu. Because murume aitontaura kuti muchapera mese dzinza rese nekutemwa nekuurayiwa. Ndikati yowe chandinofira ndinofirei. Musadaro. Ndikati aiwa. Ndakatomusiya akadhakwa. Nine wana wangu musana ndasvika pano ndisina kana bhutsu ndisina kana chii. Ndikadzoka hangu panapa. Nhasi ndiripo. Ndakagara ndikatsvaga basa rangu. Ndakatanga kushanda kuChristian, ndikabva kuChristian, ndachitanga kushanda mawo. Nhasi ndiripo. Zvodai ndakada kuti regai ndimire pamwe ndakadai ndakatofawo. But ndakadini ndagara ndatiza neupenyu. But usiku hwacho pakaswera pachitika noizi. Ndakarota munin'ina wangu achiti sisi ndati tizai. Tizai sisi tizai. Panangopepuka. Ndikati naimi zvendorota munhu akafa. Apa ndakatomurota atomamba kuedza dzatokuma 3 AM. Masikati acho ndopakasvika pangu neviolence. Idzingo rinoisiga dzese. Pasina kana kumirana nemurume. Manheru kuma7 ndapo ndakatoona kuti auchitowesa bhemba manje. Mese muchapera nechidzinza. Ndikati Sara henei nemusha bhemba chairo achivesa. Ndikati aiwa Sara henei musha chini musha ndewenyu. Ingadini ndaenda kwandakaberekerwa. Ndofunga nyangwe sendine wana hapana mubereki anorasa mwana wake. Hapana mubereki anorasikirwa neupenyu hwemwana wake. Ndakudini ndakuenda. Ndakasvika panapa ndikatambirwa nanhasi ndori pandikurarama. Tatoona muri pabasa penyu muchishandira. Life goes on. Ndozvamunoshoerawo kuti dai munina wenyu akangova. Dai akangobva hake sinzi angataurwa namama nagogo dzidzoka kukumba. Pamwe angadai ari kurarama. Achizvichengetera wana wake. Asina chinomunetsa. Ane peace of mind. Noti zvimwe zvacho unotoona kuti zvitori nane kuti ndizviraramire life yangu ndega. Ndisina chinonetsa zvokuti izvezvizvi ini panapa ndiri single mother. Ndine wana 4. But hope dzinotouya. Ndinonyatsa kutorara. Ende hapana kana zvandinofunga ndichiona kadhura kangu kakako. Chinyeketa wana wangu ari kutokura vari kurarama. Ndizvo zvakabva atadzawo here kuti dai akadzoka hake pamba. Izvezvi pamwe angadai ari kurarama. Wana wake ari kungochengeta wana wake achiona kukura kuri kuita wana wake. But akakundikana. Wana wake wakukura basi. Akagutsikanawo here nemabatirwo akaitwa nyaya yacho nemapurisa kusvika pari zvino. Ngekuti murume kana kuti bamunini akabva angodisappear pasina kana trace. Hapana kana akambosanganawo nawo. Hapana. Kana hamunambonzwawo mashoko ekuti vakambotizira obvious anenge akatizira kuMozambique nekuti ndokwayo padhuze. Inini ndakambonzwa ruma. Zvinzi munhu wacho hanyatsumusi wangu. Akangoti muri kwaSanyanga. Ndikati hanzi ndakambonzwa munhu achitaura achiti hanzi murume wemunin'ina ndakamona kubhodha reMozambique neZambia.
Saka hatichazivi kuti akapinda achiri Mozambique here kana kuti akatoenda kuZambia, hatichatozivi. Saka hanzi mapurisa akazotenda iwo kuona hakusina munhu. Kusina alright. Which means akatodi avhatotisa. Pakatona kuti taonekwa nemuZimbabwe munhu anoziva chinyi? Vatotisa. Saka hatichazivi kuti achiripo here kana kuti akafa kana kuti zvakafamba sei, hapasina chadini achaziva rakazara. Weston Gawani anofana kutsvaga awanika amirire mhosva dzake. Ende chatinoziva kuti mhosva hairovi. Kuna zvazvo kutora mazuva, mwedzi, makore, asi tinozongozoona kuti vakuripa chete. Nogona kusaripa izvozvi, asi spiritually ndinoziva kuti achadzoka. Ndero pare munhu rinotodaidza rega. Ndizvo. Isusu ndo chitone chishuwo chedu. Inini kana paakavigwa masisters angu nehanzvadzi dzangu dzakataura kuti iwewe usarare. Teera munhu wako akadii? Akakupedzisa. Uye naye abatwe ari padhuze nemapurisa. Saka amen. Ndo zvatakangomirirawo. Tomboti mambosangana nawo zuva ranhasi. Vabatwa, munoudza mashoko ekuti chiyo. Ini Mwari munazondibatsira. Ipapapo tingazotopika jeri racho takawanda. Nokuti mweya wandinawoka ndinenge ndichidoda kutombowarwadzisawo kuti wanzwe kuti kuuraya munhu chinhu chakashata. Kana nditone chinotokwadza padhuze, kana ribhemba kana ribanga, ndotomboapawo mbonje. Kana ribhemba kubvira kutema gumbo straight away. Kana ribanga kubvira kuvhiya. Tese bva tadini? Rabvira kuzotesita kudini takupika jeri jai because akarwadzisa vanhu kusvika pamongo. Ndongomupa chivanga chekuti anosara achirarama but paanozobuda mujeri anoti wanga iri. Iwanga rekuti ndakambouraya munin'ina wanhu nangirikini wasisi munin'ina wemukadzi uyu waLisi. Saka ndiro wanga iri. Asi hazvizoperi zvakadaro. Achibuda futi ndingoti tek naye. Iye wacho inini wacho ndichibuda, iye achibuda ndingoti tek. Kusvikira chini? Tazoona kuti nyaya yacho inozopera kupi. Because akarwadzisa mweya wanhu wakawanda. Izvezvi nyangwe semukaona vanhu vacho, vanhu vacho vanosiririsa. Vanga vari panapa muna April City holiday. Ndizvo? Muna December. Mega munonzwa tsitsi. Munonzwa tsitsi kuti alright. Wana hwangu ari kurarama. Patombone dzimwe nguva dzaunotonyatsa kutofunga. Apanga topo ndatombofunga kuti saka Mwari wana varipo. Saka izvezvi vanenge vachimbofungii. Pamusana pamama wachiona umwe achifara, umwe achiita sei, umwe achiita sei. Unotombonzwa pakubatikana. Panozongoti aiwa Mwari ndibatsirei. Ndo zvacho zvatopo. Ungada kuzvidii. But unotoona kuti vana vacho vanotosiririsa. Muri kwavo vakambozozama kuda kutaura nemi here muchinzwisisana? Mai waWeston wacho vakataura kuti inini handichatozivoba. Zvokuti izvezvizvi handisitoziva kuti ari kupi. Kana akandifonera hapana. Saka handizivi kuti ari kupi. Ende naisina basa naye because akasiyana auraya vanhu. But havana kana kumbozonzwa akambowanikwa pakati. Hawana. But vazukuru vavo vakauya kumaholidays vangoenda kuona gogo wavo. Because vanhu vepanapa vakati hazviiti kuti vanhu varegere kuenda kuona gogo wavo. Nokuti gogo hapana mhosva yakapara. Kuzvara haisi mhosva. But mupari wemhosva ndiye anenge akashata. Gogo havana kushata, hapana chakapara. Gogo wacho akatorwadziwa zvokuti vakatouya kutochema muroora wavo. Uchitoona kuti mbuya vari kubatikanawo. Vakatonditi vachitoti handitoti mabhindisi ekuti vanhu vakwana panhamba panapa. Vachisvika vachiona ropa soka. Ndakatadza kana kuvakontrola. Gogo vakachema zvekuti vangatori pamusoro pedzimba dzavo ndiye akazotouya akavanyaradza. Ini wacho the moment vaichema indanda uchitochema. Zvinoita kuti munhu ari kubatikana. Saka zvinobuda mudumbu zvakasiyana siyana.
munobuda madhoktasi, munobuda manesisi, munobuda mbavha, munobuda varoi, munobuda mhondi. Hino zvinobuda mudumbu handi unozvisarudza. Ehe, zvinongobuda, vanhu vanongobuda vakangosiyana-siyana, ende vakasiyana futi mwoyo wavo. Dai zvichinzi mai anotora mwoyo wake kupa mwana, otherwise pamwe vabereki vedu vese vangadai vachitipa mwoyo yavo, vachitora mwoyo wangu, kutora mwoyo wangu, kutora mwoyo. Manje hazviiti saizvozvo. Shamwari dzaWeston. Hapana wandakamboona. Hapana. Iye wacho akatotaura naye kubva iye wacho. Musi wauya bhodhi atori makuseni, munhu achitogeswa mumba umu zvauchinzi munhu akuda kuitwa bhodhi fim. Zvakambonzi ngaende kotorwa. But vana baba vakati aiwa, musiye akadaro. Iye mufi ndiye achanetsana naye. Ehe, nenyaya yekutaura manyepo ake achazodii? Achazomusvitsa parefu. Akasvika pakuzoti munhu musoro uzodzike pasi. Mama, nhasi kwakanaka here kuti munodarika nepanapa zuro makatotiza? Wata handina kutiza, ndakanoti ndikadarika nepanapa nyaya dzinozowanda staff vatatotaura kati kuseka. Atitodya chibage. Wata kuiwo kunyima chichitike chibage, vatatopa chibage chatotosikidzana patotya chibage chatatopapirikidza pawaenda. Watoenda manheru acho ndakatononoka urara kuma11. Ndopandakarara. 11 tichiti 27 minutes to 12 ndopandakanzwa nokunoke chaitotyisa bhoti ndakatovhunduka semunhu aibva kutobatwa nehope. Ndatovhunduka muhope. Pandakatangonzwa mwana anga achichema. Asi dhedhi wangu inini wanoda kuurayiwa chichichichi. Dhedhi wangu zvanoita zvakashata. Dhedhi wangu ndikatomubata ndotodii ndotomuuraya. Ndakangomuka nekutya kwe kuti ndandakarara ndega saka ndada kuti saka chii chakuitika. Tatobuda panze. Wini fatangotochema mwana. Fatatotunzi ende munodaidza chii. Isatombodzoti munhu ashaika. Takangonzi nemudaidza sekuru pamusoro kumadbatsira. Fatatoenda. Tisvika paya sekuru akatononoka vari mumba naguku achiti buda ichichipa mwana akatomirira pamwe emergency chichi chatonetsana paya. Takatomira tozombomira kubuda kwawo gogo nasekuru vakazotozotitira isusu tatozwa gogo wedu wambotogara nawo panapa wakutochema pamira pavharanda. Izo tatatobatika tatotanga kutomhanya kuende kwakanimhanyira asina kana tochi. Takatongomhanya zvizvo kutanzwa mhiri. Kutosvika mumba pamba paya. Takasvika gogo akatorara wakatoita zvekutobatwa zvaitosisa kuzi gogo kuvaona vachichema munhu mukuru zvaitonetsa. Vatatomira paya ndabvunza chii gogo zvanza ona muchina. Vanhu vatopinda mumba paya paya. Ini ndakangona makumbo anotobhuka sangopinda mumba. But the way pandakana makumbo paya paya handinotombonyatsozvibhirivha kuti ndo zvaitika. Takatogara ndakatongona hupfu bhaketi rehupfu rakatorasikirwa kudai kuenda kubhosi ndofunga pakatizi rakabana bhaketi rehupfu ndovarabuditsa ukonzi. Ndakangotya semwana kutyoti kudongorera munhu akafa zvaingotyisa. Sekuru wawe ndopakabva wasvika. Pakazosvika sekuru mune chume papane mune chume saka takangoita chinhu chengodongorera. Pandakangona ina anotozodongorera ndakangodongorera pamupanga pedho kudai kudzora rakafaika. Ndatona ropa. Pandatotanga kutochema paya. Sekuru vatotiunze blanketi vatofonera mama wangu nadhidhi wangu. Dhidhi wangu akatouya sonongera chisuku ndofunga kuti about 30 minutes akatowandisa kubva chisuku. Vaitomhanyisa mota vachiti pamwe unogonosvika chii munhu ari mupenyu wakakwanisa kumubatsira. Vachosvika dhidhi wangu akatovhurwa nzira paya achitopinda mumba meya anombotaura nemunhu anombodii. Tosvika kudai hakutina munhu apa sisina kwakutomira kwakutobvunza kuti vatira maudza mapurisa here. Vanhu vakati tavaudza but pamapurisa ndipo pasina mota. Mota yange itomirwa yaibva kunyanga. That's why vanhu vakazodii vakazoya manheru. Pakauya mapurisa yapa akauya isusu vana takabviswa. Takatoendeswa kuseri kweimba. Wasara bvamini vanhu vakuru vakati wakasara navanhu vakuru. Wadaidza mukomana mudiki. Uye mukomana anga akaona zvakaitika. Kuti zvaitomurwadza paya. Mwana angatombogona angatochema kwakuchitonhora. Mwana anga asina kana juzi akutongorambopfeka juzi. Akutongochema. Zvasinsaiti. Apa kwakasiya futa mwana tu wadiki kune mumba akaona zvakaitika. Kukumba kwangari baba vacho koko. Kwaitombonzi day before racho asati auya kuseta zvinhu zvake. Akatombouya pamba wakasangana munzira. Mama vacho zvakaitika wakatiza waenda waimwa doro.
kuti wadzinge stress warari. Waribva unotenga kadoro kaubva wasangana patsime nababa wenyu akatobata anzi akabata futi chinhu chinokwadza kuti bhemba kana kuti mugwara chinyatozoti chichakadzi akabata. Anzi wabva baba wenyu muri kuendepi? Anzi vangotseka-tseka nyaya iyeye. Semunhu anga asanganikwa naye angafunga kuti achasvika munachi ari mumba. Kwabva atsika-tsika nyaya ndobva watoparadzana iye vadzoka kundokipa. Iye vapinda mumba. Mangwana acho vamuti rari duty rake rekunge ari kuuya kunobata akati mukadzi wacho kuti aendi. Semunhu angagara ine zvinhu zvake zvokuti zvekudozotira kuzvaichinjana kuti mwana umboenda. Kwabva vatomutera. Kwakuzodaidza mwana vataura. Wazoti ko wana wacho wasara wari uko wasiya wari wapenyu here? Because iye anga atotiza asi akanza nemunhu akafonera kukipa chitoti ndasiya ndatouraya ndifunga kuti mupenyu. Munhu iye akati achitaura chitoti baba wenyu andifonera makusina naye vatoti ndasiya ndauraya asi kuti mupenyu ende motarisa ndifunga kuti mupenyu. Kwakuya kwatosvika chii munhu atofa ndaizotaura kudaro. Mai neighbor yawo munhu akatengesera simbi anga nesimbi munhu akavhurira simbi ndiye akafonere mukadzi next paneighbor yako. Hanzi asi akatofona achitomhanya kuti munhu ari kumhanya ari kutofemiruka. Achoti akatoti mai simba ende motarisa ndauraya kuti mupenyu ndinonyepa ende munotarisa. Saka wakatonyatsoya uchidonyatsona kuti chishwere ndozvatara chito andifonera makusena naye kunze kwakutoedza asi aida kuti munhu anga achito wani kutera iye munhu wemukadzi kubva kure akatotya usiku akazotoya kwatu. Vanhu vacho akatoti mukada kungwarisa mbongo wacho wakapaka mbongo wakambonunudzawo akati hanzi muni huko. Mashoko akati hanzi muni huko even tete wacho waimbowe panext watete wana mama edu aitombonunudzana baba aitombonunudza akati kana niwewe futi ndokunotongwa kutema muni huko. Saka vanhu vangu kutongomutya ndozvazvakuitika zvoti vanhu vakazononotora wana vamwe varume vangu vakutoramba kutongofunga ndokwadi kwatisi kwakuzoenda mama wangu kwakuzoenda natete wangu kwakuzoenda kutotarisa kwasvika kamwe kamwana kadiki kacho kakaine mawato kakapinda pasi pemubhedha kuswera pasi. Saka dhodha wakatofunga pamwe adini atiza nekadiki vosvika bvaona muhope wacho watomubuditsa kwakuzotangotsvaga kadiki kacho kwazokana kari pasi pemubhedha kwakutobuda nato pakakatonaka anotombozoti kunze kune kadiki katomuka katofunga kuti mama ichadiwa kachitombudira mama wangu paya mama wangu semunhu wemukadzi anokwanisa kudi svikotula akabva atochema paya kozi kamwana kakangomuka mupe akana zvakakazoti chichaitika kuti kazvaya kashitorwa masama yako titoendepi akutangotutara paya. Saka sona kuona kwakabatikana kana wakana mwana mudiki nezvichitwareni kwakutoya nato kwatwa nato yacho mbama musina kana munhu akaspektiza atoenda kwakutogara vanzi aendeswa kumochari. Ati hanzi chakanetsa hanzi munini wangu wacho anga akatundirwa nababa 150 yestart yekuti atange nebusiness. Hanzi akabva atotora futi mari iyo 150 yovhatisana akaenda nayo. Ati angosiya hembe nemafotos zvangu mwararika pasi zvangozara pasi. Hanzi anga achitotsvaga mari iyo. Saka 150 akabva atongotora vaenda nayo. Amana gogo. Izvezvo wasitogara panapa. Nyaya kutoti maBP awa akatopira wese watori 2. Hazvina kutowamirira mushe vari kutorwara. Saka kutoona kutogara tega kudai so nyaya kutoti wakatombendeswa madhoktasi. Tomboongororwa kuti zvakambonyambomira sei. Nebhozi unongozwa kuti munhu ukangobatwa nepfungwa BP dzinotongoya dzakawandisa. Wakabuda vanhu vakabuda vakawandisa nekuti munhu aizikanwa nenyaya yekutengesa aitifamba mari achitotengesa saka munhu aizikanwa zvakanyanyisa. Even kana waita nawo kumaprojects ekurima mabhanana efarming vakatosimuka paumbo vakatodoneta zvinhu zvakaita huni nedzimwe mari dzekuti vanhu vabatsirikane panhamo. Postmortem anganzi atorwe kuenda postmortem but vanhu vakazoti tagutsikana hedu kuti mwana edu chii
ndozvaitika. Ehe, saka musasadi musasamuendesi weibata gutsikana dhokota vangodi vangosane mapepa vangoti aitsoke. Ehe, vangogumira nguri pavo. Timbozvitambirei tongondoti ngatinange mapurisa muende kuzvitaurira mega kuti ndadini, ndadzoka but kuregera hapana kuregeraba. Endai muzvipereke mega kumapurisa. Zvona zvoendesai mega, hambai tikuperekedzei nekuti mozotizazve. Ehe, tototsvaga futi umwe munhu wechirume because munhu wemukadzi unenge watotya kuti pamwe achagona kuzotondiita futi zvimwe murudo ndikaurayiwa. Saka unenge watotsvaga vanhu vevarume vairi kana vatatu muenda makati wandei kuti akada kutanga nyaya dzake dzemurudzi unogona kudii kunudzirwa nevanhu vechirume. Hakuna. Kumozambiki ndokuti une hama dzawo. Vakatoti hakutorina kana saina. Hapana kana zero. Asi kunonzi dhii rakaya Mutumbi. Kune munhu akaunza Nharekumbi akaunza Mutumbi. Akatomufonera achiti yanzi ndazizoti ndakatakura Mutumbi achiita zvekumukesa. Kukesa munhu atakura Mutumbi. Ati munhu akangopindurawo zvaanoda. Dzakatoramba zvachose.